Magadi. Mascara se. Tripos. Edu mascara se. Taswe. Mascara se. Ah, musi musi. To mascara na se. Anda chunga kwa mood. Na na bati nash. Ba bati nash. Yeah. Bati nash then. Anzi ndikangoya panapa ndikangoenda tumana bati nasi mo mato zenyasi. Ndini ruzi. Diplamba. Ah. Muda plamba. Ala. Ndi plamba here ndo zvatu. Ah. Ndo nzi pregnant boy. Pregnant boy mabva kubi. Pa want pa mutaka. Anzi ndikaya panapa mune mushida mune basi saka anzi akatsara nemikari. Basa rei manje. Ai baba ndizoziva. Matuva kwa honde as we speak. Eh. Nasi? Eh nasi. Samu tsaka basari. Achi. Ndizo zvetu mune mudo ndipari. But anzi pana. Manzi manzi mona. Anzi ndongona baba we pana apa then abva tonditora $20 aka anzi ma ato nditsagira basa ka. Anyways. Come in to tell. Eh. Ogo. Sa what matima bva kwa honde? Eh kwa honde. Sa matima nzani? Pregnant boy. Pregnant boy. What you need to be honest guy. Let me be frank and honest with you. Frank, don't be pregnant, but go to Frank. Pregnant. Mwana basa. Kana muri munhu wekuti muri kuziva kuti mune zvamaita kwa mabva. Uyezve kana muri munhu kuti munoziva kuti mune another intention is different from what you told me. You better tell me now. Madini fesi. Ndinoona munhu anombokwasa kuterera. Handindizvo. Ndinoona. Anikona. Mukomana wanda ndinaye akatosiya vachida kudivi. Anazodzoka. Saka loni ndinoda kuchera. Miti ndodi. Ah. Andinangu kuti unokwasa kuzvita right now. Unogona kuzvita wabwo unochuta. Ndinoona mufamba makavhurika. Hamunodonedza zvino. Oh. Right. Saka kana makuda chikafu. Munogona kunoka either pa window kana kuita dori pasera. Motaura kuti ndinoda kuda breakfast. Ndinoda kuda chi. Saka ndisingazivi kuti pamari mwe amuchida mari yakaita sei. Mari chikafu ndopiwa nayo. Na maid, pana maid ari panapa. Maid. Oh, maid. Musikana webasa. Anonzi Gowana, okay, ndaranzi. Anonzi Tabi. Saka munosvika pa window apa ndopa mukosa kuona Tabi. Mumunogera Tabi. Ndoda chikafu. Ndoda chingwa. Ndoda chakati. Ah, mau kau noga? Dah cuma mau body fresh, 2 minutes kamu boleh. Alright, cerai. Saka cabi, cara ni kaya. Saka cabi, macam orang macam ni, macam apa? Rumi ini dah jadi seni. Yani. Yani. Murise. Murise. Murise, murise. Dia. Mana dia? Ayo. Ndonzi pregnant boy. Oh, ndiwa vanda kugona na bosi. Ndina nchimutsa loni moya Maxine. Oh. Eh. Ara ndafane kusiyai. Anzi murubike. Ah, pala tanti kupika ndito clean up. Chimba chama ndo kusen chia ndicho chicha. Ari muromo wenyu akanunira. Anzi ndimunoze antadi ndizvo. Ehe. Ehe. Ara mafuta. Oh, mafuta. Mhm. Ibara mira murubika. Mhm. Anzi ndiri panza apo kuti ha pana pakatoshati. Mamuchipike. Apa ana ndiku clean stove. Don't kitchen macho. Mhm. Saka muna kana something. Ah, munao. Awo. But murepo murenzi man kana kuti ungori tadi seti. Ndandu haizo kuti ndichikunzi tadi. Chirinzi tadi. Mhm. Kana ndini ndokunzi pregnant boy. Oh. Eh. Oh. Ah, vakashata. Drink ndirani. Ah, drink ndira boss. Boss. Mandi serang show mas. Ah, bosan lah supaya tu. Di sepanjang cikaf pas ngaji. Aduh. Bosan. Jangan ada orang cengak cikaf cuci. Bapa kau cuci. Oh, si sinos kamu suagar. Sekarang kau tu. Tengah tu. Payuan je. Unai zera zoom. Fura bisa. Nongun pas sama show. Ah, bosan lah zinda. Bosan lah bosi. Bosan dia tu tampan awi. Payis gaya lawan muai si muka panjang. Muda inzo. Nongun awi muzal lawan muai. Ayo, adi goreng. Wean udzis. Uribis. Ya. Where is it? I'm going to clean. Eh.
Ah, but I wa bika kono bika. Mm-hmm. No bika jaja. So tanga muna rubika toki menu jaja. Ah, no bika. I'm not pregnant, boy. Oh, boy, I'm not a boy. Oh, boy. She's a bad guy. Oh, boy.